Chatsa Albert Ziwe Abutu Simon Chakamireni Aipambepenu Nyayandre kuti uyai sigadzirise zviri kunetsa mumba mangu yanemodza kusvika nemareyana rudaro yaubeka Chatsa kutaura kuna Simon Aratizo zvikunetsa Panzore mambo inini ndakarorawo mukadzi navanova ndakarora mudzimai wangu muna 2008 ndakarora mudzimai wangu muna 2008 ari muno vari muno ngaawetone mukadzi ya anodza mukadzi wako Elizabeth Mabu taurisa kuti vanhu vanzwe mashuka padhuze nemurume wako ndaroora kudaro vanhu ndinofunga handina kuita 5 months here ndikanosi kukanganisa obva arwara serious akada vanudzotsera kumba kwavo ndokwaakanoorapwa achipepwa achiita seachiita chidini kusvikira zvaita zvinenge zvakanaka obva bari pamwiri wekutanga obva pabva zvadaro obva azobata pamwiri pechipiri panova ndo first born iripo pakabata mwiri wechipiri kamwana unofunga kaine zvekuma 5-6 months ende munhu atanga kudonha kudaro kubva ipapo tobva tagara kubva 2008 kusvika ndichingodonha iye then ndichingodonha kusvika muna 2024 izvozvizvi pa 5 February ndo papa kutanga kuti ini ndakadonha ndadonha tamufamba pesa kuti aifamba chibvunza uchinzi hamamepo batsirwa mamepo takafamba kubva 2008 kusvika muna gore rino hapana chatakataurwa kunzi zvakati chimunzi ndipei mari wakati ifari wakati chichi bhadharai mari dzakati bata tikabhadhara mari takabuda mari kubva nditozivi kuti imari then izvozvizvi manje pandakadonha yemunani iri 2023 ndakadonha takuta kutosvika muna December ndadonha kudaro sobva taendawo pandakaendawo tabvunza kwanza imhepo dziri kuitika kusvikira uyu akazenga kutanga kudonhawo zvandaita inini akadonha kekutanga tobva taenda vandamutakura taisa mumba patagara pataita zvima 25 minutes akati zi vabereko chazvakwanzisa but anguti ari kurwara so varwara pakadini vazopepuka mubva kuti ndiende zvikani kwapuranga ndai handizivi puranga ndai ndofunga ngotsvukuko giridhapo anda zvongotsvu tobva tamaendesa kupi ikoko tasvika ikoko vasvika obva anodzurwa nyanga yakabviswa abviswa nyanga iyoyo kwanzi iwewe murume iwewe ndo nenyaya zvinhu zvazvida kubayani uyu handina kuzviramba ndikati it's okay vabvisa nyanga yakabva aita zvakaita vradzokera kumba pakadonha pacho pakadonha ipapo pana ndasiya akadonha kudaro anga ine handbag yanga naranga rakadaiswa mukadzi wangu ndobva ndavhura handbag iroro ndakaona mine hembe yangu neyake dzakasungwa dzine njera pakati yanga yakaenzwa zvakaita kakunyikwa yanga yakutotanga kubuda njera yacho ndingamukanhu katema rakatanga mafuta zvakanga handizivi kuti kachikai kanhiko kako kanga inako but ainzi anga azvitora ikoko ndianga aitorwa namatinani namadzibaba iwawo because vakazotosangana namadzibaba iwawo nehanzvadzi yangu vachiti kwanzi namba tanguya wakadini handizivi kuti wakaita sei wakatsunurwa wakaita sei ubvanzi muna vaya nogadzire chi umwe munamato tabva ipapapo akazodonha futi uyu adonha futi ndopanga kuti nini handichatari newe because ndikarara newe handi yangu iri kurova handichatosodere padhuze newe ndikasodera padhuze newe handi yangu iri kurova akanga akurara newana aurara newana kuchikafu ndikava nechikafu yanoenda nacho kuti kanzi vana musatambire musaheba
musabate vana kuti kudaisoudza musabate pazvinhu siyai zviri apa anoyachiona zviripo kana zvatonetsa munde munorasi toilet togara papa then musi wa5 February manje ndopakati nini handichadi nezvako ndakutakura zvangu ndidini ndiende kumba kwedu kutakura chese chinoti inini chinoti maburu chese ndiri kutakura ndinobva ndakamuka ndishuva kubasa ndava kubasa ndopakabva afona chifona ndakutakura chi ndakutongedza zvinhu zvangu ndiri ndiende ndikati warongedza zvinhu uende ini ndauya kubasa sei vari kurongedza ndiripo ndorongedza chine chi kati aiwa ini ndakutoenda alright chisiya vana vaende kuchikoro uye kana ufunga kuenda ka rongedza zvinhu uende but siya vana vadini vaende kuchikoro ubva havana handisii vana zvechokwadi ndafonera kwana mbuya uko ndichivabvunza kuti mwana wenyu ari kuti ada kuya ikoko muri kuzviziva here tokutanga kwati hatisuzviziva ndikati ukonyaya yekuti ada kuenda kubasa muri kuiziva here kwanzi hatisi kudini hatisi kuiziva ndavana chiti alright ari kuti ada kuya ikoko but adatakura vana achiuya navo kupi kumba kwenyu uzobva kumba kwenyu achienda kubasa ini vana vangu handisi kuona kupi kumba kwenyu ngaziyai vana vangu kunoku kana funga zvekuenda basa vaende kubasa vana navachivaona papi pano vachienda kuchikoro ava ndobva wapindura vakati alright hazvinzwa regai tidini timuda asiye chi vana vatagumira kutaura ipapo then obva warongedza bva waya mota bva warongedza zvinhu vatakura zvinhu zvese kunoku indogara dombo rembizi watakura kunoku zvese wakatakura zvese hapana handifunga wakangosiyiwa zvimwe zvezvakangotsakara zvezve hembe dzangu dzangosiyiwa dziri pasi dzakadai pakona hamuna pota hamuna gumbezi hamuna chii zvese ubva watakura ubva wabva kunoku wabva enda futi kumusha ubva wasvika ubva unotakura chi zvimwe futi zvakatakura zvakasara zvakatosara ndi mota yanga yadini yanga yazara ubva watora zviri pamukova ubva watora ndo yembudzi ubva watora ndo yemombo ubva wasungira pachi ubva wadini ubva waenda endizonzwa mukomana kufona kumba kuti ndubva nemombe kujana ndosvika maigura todini watakura zvinhu ikoko kumusha here kwanzi watakura zvinhu watodini ko vana vanga varipo here kwanzi vana vanavo alright its fine ubva waenda kumba waenda kumba the following morning ndakatuma samukuru inini ndikati teera kwana tezvara kunoona kuti vanhu munhu akadini akasvika here ubva aenda the following morning wachisvika usiku neroria wachifuka makuseni wambakwedza acho wasvika chi akati zvandauyawo ndatiti ndanziteera kuti uone kuti munhu akadini akasvika here munhu akabva achitari kuya kuti kwanzi munhu akadini akasvika repa fine ubva adini ubva adzoka kudaro bva ragara tagara 5 February pandazoti muna March musi wa 10 March andisiri kukanganisa ndibva ndachituma munyaya wangu inini ndikati munyaya chienda kwana tezvara muona mwezi newiki mwana wari kumba kwavo hapana kumbotaura kuti zvati zvodini havana kubvunza kuti mwana zvaakauya zvadini chii chaitika chii chiri kunetsa zvadi iwe chienda negupu rinoti mwana wenyu ini ndadini ndambomira ndambobuda mazviri kuna zvinhu zvazonetsa pamwe zvino anogona kuwanika netsaona ari kumba kwenyu zvozoti mupambo ndiwe uri kuziva chi munhu wako azodai saka ini chii gupuro iri chimbodini chimbobatai mwana wenyu amene akabva asvika bvanzi susu mwana wedu haapirwi gupuro mumusha maakabarwa maakaberekwa anopirwa gupuro kupi mumusha kwakarohwa ubva wakataura zvakataurira nawo ukati alright ubva pana date musi 17 munouya toda chi vanotezva toda mombe dzedu pfuma yedu musi wa 17 iweyoyo then ndobva tataura chi nyaya yechi yegupuro then musi wa 17 wakasvika vatenda kumba ubva wauya ubva wasvika chaunganzana sekuru vana baba tidini tipa vanhu pfuma dzavo nechichi zvanga zviripo zvacho tobva taratidzana chi pfuma dzavo mombe idzi nombe dzenyu makaratidza mombe ngani takaratidza mombe 4 dzadziri 5 mombe then imwe yacho yakanga yazosangana netsaona vhadini bva yafa kwasara 4 mombe dzadziripo nembudzi 3
ndozvinhu zvatakadini takatidzana ndozvatakavapa kuti izvi ndo zviripo izvi chiti zvimwe zvacho zvasara tinenge tichitsvaga tichidini tichiunza. Tapedza kudaro tobva tachida kuti tibvunze nyaya yegupuro iyaiya obva kuti izvinha tinofambira izvo tafambira chi pfuma yedu chete zvekuti tafambira nyaya dzamara kutanga isati tinofambira izvozvo obva aramba tikati oraiti vana baba vakati oraiti chidaidzai muroora auye mumba tichibvunzane kuti chii chiri kunetsa. Pawakasvika pauzorongedza uchiendayo usina kuudzaisiwa nababa usina wakaudza kana ani kana any next door pavillage hapana munhu akaudzwa wakutakura zvinhu obva wadini obva waenda ngaachiuye mumba tidini tibvunze tinzwisisane. Mukadzi wangu akabvara papinda mumba vhara handipindi mumba handipindi munhu wese ariziva zvaagezera kuti auye pano ageza gumbo rake arikuya pano pariziva zvaawira ini mumba handidini handipindi mumba handipindi mumba. Saka inini ipapo handisi kuzoti vanatezvara pakandinetsa ndepekuti vari kuya vari kuti varuda pfuma yavo varuda pfuma yavo apa imba yacho haisi kumira zvakanaka zvinhu mwana wavo ane zvinhu kumba kwavo zviri kumba kwavo vari kugara naye kumba kwavo apa vari kuda pfuma kuti imba yacho iyo vari kutorera pfuma iyi tigadzirise zvinhu zviite zvakanaka chipinda titaure todii oti hatiiti. Saka inini handichaziva kuti ndoita sei ndo pane nyaya ina handisi kunyatsonzwisisa watitaurira nyaya yako kubva kwekutanga kusvika pawasvika asi kuti utaure kuti dare uroda kuti tiri kubatsire nei. Da kubatsirwa nemaadvise kuti ndochidii kuti zvinhu zvigadzirike because inini uchiri kuda mukadzi wako here? Mukadzi ndakatosare ndakatoendesa ati uchiri kuda mukadzi wako here? Kwete. Saka unogoda rubatsiro rwei? Pfuma wabvisa mukadzi hauchadi, saka chaunoda kuti dare rikubatsire ndechipi? Nyaipo ndekuti wakaramba kutambira gupuro, waramba kutambira gupuro. Unoda watambire gupuro. Mwana wavo akabva azoka achigara pamba pandiri pangu inini nanhasi ndo pari kugara ari ipapo. Handiti pfuma wakabvisa waibvisire chii? Naibvisira since paine wana ndikuroora ngekuroora. Handiti kana wabvisa wakaroora mukadzi saka auya akapamba chanetsa chii? Pane zvinenge zviripo zviri kuramba kugadzirisa handitotikadzisa. Alright, ngaende kuseri kwechuru kuti wandobatsirike toona kuti chii chiri kuitika. Endai kuseri kwechuru mundoone mubatsirwe nemweya kuti pane zviri pamukadzi wako here zviri kuita kuti zvivhiringe marriage yenyu. Okay. Kachangami ndaenda nemhuri kwa chiremba Dendera. Chiremba wabvunza mukadzi wacho kuti une mudzimu here because ndiri kuona paine mhepo isingadi chakanaka pauri. Wamboda kuramba hawo kuti handina mudzimu asi wazobvuma papaya kuti wanosvikirwa nemweya wenjusu here. Vakati ndaona musikana atakura katundu achibva pamba pavo paanga akaroorwa ari kuenda kumba kwavabereki vake, vakabvumirana nazvo. Chiremba wabvunza kuti seite zvara kutambira gupuro. Vakati wanatete ndo wanofanira kuita basa rekutambira gupuro, ndo waifanira kunge wakandiudza nyaya idzodzo idzo, asi nenyaya yekuti mukwasha akangosvika direct pasina kutaurwa nyaya dzegupuro, saka handina kukwanisa kuvatongera nyaya dzegupuro. Chiremba ati handisi kuona pasisina imba pakati pevairi avo. Vakati murume ati haachade mukadzi, abva ataura pamberi pachiremba kuti izvo shuwa inini mukadzi handichadi. Mukwasha abva aonekwa kunzi wanatezvara wanomuda asi hawana chawakakanganisirana.
asi ndo waita kuti dare rawaunganidza nhasi riri pakati pemusikana neiye mukomana zvese zvakutaurwa nachiremba izvi. Saka wanzi mhuri inoda kugadziriswa. Chiremba wati zviri pakati pemhuri idzi dziri mbiri kuti wagadzirise zviri pawanayo wawarwaira. Zvabva kuna chiremba dede. Saka iyo hauchadi murume. Aiwa, murume wangu ndomuda. Murume ndomuda. Iyo unogomuda uyo chimbotira tuta uchienda. Anga ati nemukadzi wangu akugara naye. Saka anga sichauyi kumba. Vati woenda kuvabereki wangu. Kwete. Inini akatondipa 130 zvikanzi simuka uyendomba kwedu. Nekumashure kwaitogara itondiudza kuti ibva pano ndine mukadzi wako wandakuda kuwana. Ndikati woregedza. Yo uchikuda mukadzi here kana kuti yaringa rirambidzwa. Ano mukadzi changamire naye chani. Nekuti pakaenda akati handichadi ndichakudi. Ndikamupa period yemwedzi aimba kwawo hapana zvinhu zvakambodii. Zvese zvata zvoti kwanza ega achiti kwanza zvaenda kumba kwenyu muchadi yakwangowo mashoko ekutaura. Kana pakaenda kumba kwawo achisvika kumanikidzwa. Nekuti tikakumanikidzai kuti dzokerana mangwani murutemana zviri nani kuti woenda ondogara newabereki wako. Zvari kukupa gupu wotambira gupu rero. Asi musha wongosara uri pamusha pako ipapo. Iye anoendawo kune mukadzi wake. Andizvo. Mukadzi haabvi pamusha. Anochengeta wana wake ari pamusha ipapo. Anditi. Iwewe kana uine umwe mukadzi woenda wondovaka musha wako neumwe mukadzi. Unozoona kwapera gore mairi wakutodzoka wakundobira-bira. Anditi. Izvi ndezvehasha kana kuti wafadzwa namainini. Wakudi. Iwe unotambira gupuru. Paanozenga akuuya akukupfimba. Unotaura kuti ndiripire gupu rawakandipa. Haana 2 years anenge adzoka. Handiti. Tambirai gupuru asi pamusha haubvi. Ukaona mukadzi anobva pamusha ibedzi remukadzi. Musha ndewako ndiwakawaka. Zvese iye anotuta oenda ondowatanga kuwaka umwe musha wake neumwe mukadzi wake. Handiti. Saka tapedza da. Nandoti ndibvunzo zvabuda kwachiremba uko. Panzi pane mhepo iripo. Aiwa, asiri mukadzi wako kauchazvida zvei. But pamba pangu manje because aiwa, hapasi pamba pako, pamba penyu mese murito. Muteme achinja, uri kwamuchinda. Hapasiri pako, ndezvekare zviya izvi. Zvamaiti, enda undoerenge New Marriage Act kuti inotaura pamusoro dzimba. Wabvunze majournalist watori panze wandokutaurira. Kana uchida ndimirire ndapedza matari ndikutaurire mutemo uripo. Zvinhu zvese zvamaita muri wairi zvese ndezvenyu muri wairi. Uri panzwa. Murume kana wada zvekubva pamba uchidorora umwe mukadzi unobva unosimuka undoita imba yako neumwe mukadzi haurambidzwi ikoko, asi uyu anoramba ari pamba ipapo. Haabvi. Saka iwewe uchisimuka hapana anokubvisa pamba. Iye anondotanga umwe mumba. Kana akunetsa unouya wopuhwa pisori yemapurisa. Handi. Saka chisimuka imwe. Nachida kuwapeleka kwenda kuchikoro ili atori pachikoro pavo pavo kaunongoenda kuchikoro pavo marizve Asi upa. enda kumaintenance ndo kunoeka zvewana kumaintenance. Okay, chiitai maintenance. Next.